Tatenda ngachigara zvipasi. Nyaya dzouroyi dziri kuenderera mberi zvakanyanyisa. Kumwe kunyangara kumeso, kumwe kunaka kumeso, but Mwari asikadenga nenyika akasika munhu mufananidzo wake. Hatidi kungotaurana neye kuti munhu muroyi nokuona musina kumuona kuti muroyi. Panzwisise ipapa. Ende mweya iyi haisi yese mweya inobva kuna Mwari inotaura chokwadi. Imwe ndeye kunyepa, imwe ndeye kurotomoka. Saka zvongoti kana zviunanga hwamunoita mumwe ndiwo wokunyepa wokunanga mumwe munhu asina mhosva nokuona kunyangarirwa nomunhu unonzi muroyi kwete. Tinzwisisane ipa. Tiri kunzwisana. Ndoda vanhu vanoita zvakanaka. Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura asi chakanaka kuita zvakanaka. Munhu wese ziva paunofamba nopanenge pano murayiro wako kuti zvandiriya zvindakutadzira mabiya ako. Chakanaka panyika kurarama zvakanaka kuita rudo. Rudo ndiro runoita kuti rusakuisei mumhosva. Toenda tinonyaya dzatinotonga apo tinogona kudzitonga nyaya tinoti nyaya iri papo. Mbavha dzakawanda, vanoroya vakawanda, atano vatu achipomba musi wedo mhombo musi upi? Wo, unonoka chete kubatwa imese munopomba ini. Unzwa? Unonoka chete. Unogona kupfeka magirazi ukavhara kumese kuti usaonekwe, but musi unobatwa chete unotoonekwa kuti magirazi wakapfeka chi? Magirazi. Saka kunonoka chete. Muri kunyatsonzwisisa? Muri kunyatsonzwisisa? Andisai magirazi kaya kuno tsara vanogara. Mundareka hamusimo kuzosuwa. Vangu vachipopota kuti mambo vanonoka se ndati nomusangano wana chinzuro anani. Ana Mujibha nana Chigwindo vanga vanozvanga vachikumbira kuna mambo. Saka ndinombotedzera kuti ndinenge ndirimo munyika ndinotonga. Saka ndechiti kana vana vaya vachikumbira zvavanoda ndovanonge ndichitaura navo. Saka mambo haanzi anono asi kuno vanogona kufonera mambo kwete mese. Kwazoti anonoka kudarika ono usingadekarega kuenda kano panopa ndinotonga kana nditonge kudenga kana ndotonga pasi pezuva. Handingataure zvekudenga kwandisati ndaenda asi ndotaura zvepanyika ino vapeni tiri papi tiri para. Right, ndipenya yatona. Pamusoro changamira. Kumundu. Toga taura yako. Andina mbukira dari bai. Aiwa. Amta mbukira dari. Makaya kumba. Makati chama Nigeria na mambo. Tukatuma bando kwa daiti. Last quarter unakuwa. This quarter mwa last quarter makati no. Gawa na mambo. Auya. Taura nyai. Aiwa nyaya yakanga iripo yakapera yakagadziriswa. Right. Zvinoitika. Iwe wangoenda kuombera nenyaya iyi. Pamusoro iyi nyaya ndunza panapa. Murume uyu akatuma sabhuku. Zvikanzi ndoda kuti aite sevanhu ana mangu vandibhadhare akagara ne. Koniyo yazonyanya kukosha. Vakuita zvipikwa. Vabhana vangu. Sabhuku yako. Saka yari kuwana zvakutaura. Right, zvisine. Ande. Right. Akati hanzi ndoda kuti murume andibhadhare. Ndoda kuti agara nomukadzi wangu zve13 months. Ndikati ko unogoti ndimubhadhare ndichitora nenge sabhuku ndikati ko anogoti ndimubhadhare ndakapedza kubhadhara mari dzake dzese dzinenge dzandakato mutongo wandakapuwa kudare
kuti ari kuda kuti ndimbhadhara chacho chii. Haana kumira akabva aenda kuna baba zvikanzi anenge ndoda kuti muite sei mushedze mwana wenyu ndoda kuti titaurirane. Saka ndizvo zvakandiremerawo ndikati ini aiwa zvokuti nditaurira naye nyaya kana ikatongwa kudare ndakamupa zvokwake. Ndakamupa zvokwake kuti ari kuda kuti ndimbhadhara chacho ndechipiko. Unoda kuti unonzi kuchikomba wacho ndo wandakabhadhara. Kudze tinzwe sabhuku. Pamusoro edare. Zvishuwa murume uyu akauya achiti ndoda kuti ndiendere kwavangu ya vanondi munovaudza kuti ndoda kubhadharwa 13 months dzandakachengeta mimba nemwana wavo. Ndoda kubhadharwa ipapo. Shuwa ndakaenda ndakavaudza. Vakanditi no ngaaende kwaanoda. Second time vazodzoka ndikati apa ndikatotaura pakatokwana. Inini nyaya chaigo. Kana kusiwa yakadaro. Ini ndakaona achope vakasvika pamusuwo pangu vakasvika ubva vagara vakasvika vakati iwo ini ndauya ime baba ndikuda mwana wenyu handibhadhari nokuti nyaya iyi ndikatobva kwese kwamambo kubva kuvi kwose ndinomatsamba nayo yokuti ndikuda kuti handibhadhari pa13 months dzakagara nomukadzi ini ndikati inini handikwanise nyaya yekupi yakaenda kuna mambo ikaendawo kupi mushamba kwamunguita se kwamungubhadhara. Zvino inini handikwanise kuti ndingawane musadikita uzerere vanopamba pangu hati yakataura aiwa ndauya baba ndo mashoko ndauya naye ndoda kuti nyaya ipere. Ndo pandikati zvino imisha chindiudzai chokwadi chokuti kuti nyaya yekuti ipere muri kuda zvakadii. Zvikanzi manje kuti ndikutaurire handikwanisa kutaura asi ndokutaurirai mangwana kubva mangwana ipapo kusvika napari nhasi. Iyo. Pamusoro changamira. Ichokwadi chiri kutaurwa. Handina kutaura nyaya ye13 months yekugara nomudzimai yangu kwete. Ndiri kutaura nyaya yekumuchengetera kwandakaita mimba yake nemwana kusvika pa13 months. Saka zvanga zvitaura baba wako uyu anga ari kaitika. No, uyu anga achitaura inyaya yemashure panga pandikanga ndava ndichiti uyu haasi kubhadhara. Haana kubhadhara zvamukange mamuti abhadhari. Taura kuti asina kubhadhara. Anorwara urachise. Aiwa. Saka muudza zvauri kuda tipinde panyaya. Alright. Achitaya pamusoro changamira. Taiti shamwari inini ndiri kuda kukuchengetera kwandikakuitira mimba yako nemwana wandikakuchengetera 13 months. Ndoda kuti ndibhadharewo mombe imwe chete. Tiri kunzwa tezera. Shari? Mama. Wakaenda kuita kesi kai? Ndakambonoita mambo yakasiyana. Isiri. No. Ndati wakaenda kuita kesi kai? Yakasiyana noyabuda. Ndizvo chaivo. Kana munhu atongwa mujudgment mamambo apiwa mudare mhosva yekuti wakabatwa nomukadzi womunhu ukandibhadhara, kuno kumwe kunoendwa futi? I'm asking you. Kunoendwa kana wanzi mubhadhare kana asina paita vanhu paita mumhangari ngatife. Ndosaka ndati kana wabhadharwa kuno kumwe kunoendwa futi here? Kusaka uyu makatadza kumuudza sei zvaari kutaura kuti iwe ndakakuchengetera mimba yako? Kuona kwandakaita pajudgment iri kuti uri sikomba. Ndo zvandikukoizvi. Iri kuburitsa kuti warara nemudzimai wangu. Iye mwana iyi ndaona kungowo nokutaurwa kwairi kuitwa pajudgment inenge yakasiyana. Zvinoenderana here nemutemo wenyika? Kana kunzi kuchengeta chatisina kuziva inhungu yekutaura asi dai anga ari mwana ari kuchengeta. No, kana akatita mwana, kana akatita mimba, kana akatita nhumbi, zvinoenderana here nomutemo? Ndingazoita kunge mambo munomudare. Maita zvakanaka kuti nyamangu yaanofanira kukubhadhara mimba, handiti? Ndizvo ndinobhadharwa.
ndizvo ndikuda kuchengeta mwana wake. Kuchengeta mwana wake. Wakaenda ku maintenance uri kubhadhara maintenance? Ari kubhadhara. Achibhadhara chii? Right. Ku maintenance ari kubhadhara, but akatangira pa 13 months pa 14 months kubva kumwe kwese mwana achiberekwa ndini ndakanga ndiri major street akaita nyaya yako unoziva. Chirega tikutaure tichiti iwewe kubva nhasi, iwewe sabhuku uriho waigoenda kumba kwouyu uchimuudza mazwi akataurwa nouyu hazvisirizvo. Kana uri sabhuku ndiwe muridzi wevanhu veshe, unogara pamba pako haufambe kuenda kumba kwouyu. Wanzwa waifanira kungopindura kuti no, hakuna mutemo wakaita sei. Nyange wangu usingazivi waingotsvaga kuti ungabvunze sei mambo kuti munotemo, hakuna mutemo waari kutaura. Uri kuzvinzwa? Nyaya iripo ndeyekuti iwe enda unotora peace order pamba pako uye hachatenda kusvika pamba pako. Wazvinzwa? Ngaagare kumba kwake nomimba yake nomwana wake kumba kwake, ngaatambire maintenance yawo kubva kupi ikoko. Kana asina kugutsikana mari ino ngaaende apira aende kukoti. Regai ndigokuudzai, muri kukireta matambudziko mudzimba dzenyu dzamuri kugara, muri kutowedzera kuti chihure chienderere mberi. Hazviitwe izvi. Otherwise ari kupa advice mwana wako ari kumurasa. Kana kuna ari kumuudza kubva nhasi, iwe ukaona ndakutaura enda unotora peace order. Wazvinzwa? Enda unotora peace order. Hakuna zvakadaro. Dismissive.